Disclaimer: this video contains content of 18+ nature. Viewer discretion is advised. Mufaro wangu kuchingamidzana nemi. Nasi tauya nedzidziso yakanyanya kunangana nevanhu vechirume. I'm so happy kuti varume vanombowana kubatsirika nedzidziso yatauya nayo iyi. One thing I promise you kuti kune varume vachagona kuteedzera zvinhu zvichange zvichizotaurwa pane zvinhu zvichange zvichiuya pamberi apa. You never go wrong guys, because zvinhu zvachona zvizhinji inini semunhurume zvimwe zvachona ndakatozvitraya and I saw kuti zvinotoshanda zveshuwa. It's good kuti kana uchinge wanzwa chinhu kana uchida kuona kuti chinoshanda here chitangire pauri kwete kuchitestera pane mumwe munhu. Tinotumidzirwa message atinotumidzirwa topiwa remedies, then I go and try out myself ndomboona kuti zvakamirawo sei. Disclaimer: kune mamwe remedies kana imwe dzidziso irimo muvideo ranhasi. Musazoitewo zvimwe zvinhu kana muchiziva kuti hauna munhu wechidzimai waunodanana naye. Zvizhinji ndezvevarume vakatoroora vane madzimai avo avari kugara navo kwete vanenge vari kure. Tiri kuti iyi idzidziso, hazvisi zvinhu zvekuti umboita musikanzo uchida kuzama kuona kuti zvinoshanda here kana kuti hazvishande. Tibva tapinda tinzwewo zvizere. Vana baba, madzimai mazhinji ari kukomplaina kuti vana baba vatiri navo mudzimba umu vari kukasikawo kurasawo mbeu isu tisati tambosvika. Nyatso kunditeererai munzwe zvizere. Munhu wechirume anofanira kugutsawo mudzimai wake. Chinhu chekutanga zvichibvawo pachikafu chaunenge uchidyawo munhu. Munhu wechirume anofanira kumbodyawo chibage chinenge chakagochwa, nzungu dzinenge dzakakangwa oro dzisina. Kana zvichibvira ukakwanisawo kudya 1 banana every day, garai muchingotsengawo jinja yatinoti pachishona tsangamidzi kana kunwawo drink restone ginger riya. Kune vasingatete vanodawo zvavo, mhiripiri inobatsira kana mukauisawo mumuriwo munenge muchidawo kuzosevesa. Garai muchidyawo manwiwa atinoti watermelon. Deredzai kunwa doro zvakanyanyisa nekuti pamberi apo nhengo yenyu inogona kuzotadzawo kushanda nemazvo nekuti unenge wakufungidzira kuti wakasungwa. Izvo handizvoba. Zvinhu zvanga uchingoitawo kumashure uku ndo zvinenge zvakutokuroya nekufamba kwenguva. Fodya ngaiite shoma. Inoderedzawo kuumbwa kwembeu yababa. Kazhinji kana muchidyawo mazai kana muchidawo kuwedzerawo zvinhu zvinoita kuti muviri wenyu unge uchigarawo une utano. Zviri nani kudya zai rinenge rakabhoiliswa pane kudya rakafraiwa, kana kutoti mbishi kana kuti rinenge rafraiwa risina kunyatsoibva rinenge riri beta. Pane chinzungu chinonzi bitter cola. Munogonawo kuchitsvaga ichocho mopotawo muchiisawo mumvura muchiinwa mvura yacho. Kusasimba kwenhengo yababa iri idambudziko rikusanganikwa naro nevarume vakawanda. And inyaya inoshungurudza zvisingaite kana zvichinge zvadai murume anoshayawo confidence muimbawo yemukati uyewo kutangawo kutiza panguva dzekuda kunosanganawo namai. Pano tichatangawo kutaura kuti zvinokonzerwa nei zvinhu izvi. Zvirwere zvakaita sediabetes, high blood pressure, heart disease. Kusimba kwenhengo yababa zvinenge zviri muropa, saka ropa rako kana riine zvirwere izvi zvinoikonzeresawo blood circulation inenge iri low. Paya pamunoona nhengo yababa ichinge yasimba kunge bhonzo, iropa rese rinenge rakaungana munhengo. Moyo wako ndo unopambawo ropa rinozoendawo ikoko. Saka kana uine zvirwere izvi zvinokonzeresa kuti ropa risapambwe mune zvakanaka. Inoitawo kuti unetsekane nekumaintenawo balance yeropa. Zvoita kuti ropa rinozosvikawo kunhengo yemunhurume ringe richiitawo rishoma. Ndo kusaka kunwa mapiritsi ekusimbisawo nhengo yababa kusinganyanya kukurudzirwe, nekuti kana usiri kuziva kuti you have got madiseases atataura apa unokwanisa kutofa chaiko. Mapiritsi aya anonofoseredzawo moyo wako kuti ungochiitawo overwork. Hati yako iyo yanga yagara iri weak kudhara. Vanhu vagara vane yatinoti iyo low sperm count, mbeu shoma inenge iri mavari, nhengo yavo haisimukawo zvine simba. Evidence iri pakuti masimukiro ainoita wagarisawo usina kumbobvira warasawo hurume akasiyana nemasimbiro ainoita kana uchigara uchirasa nguva nenguva. Kuwanda kwembeu yababa kunoitawo kuti nhengo yavo inge ichimirawo zvakasimba. Kunwa doro nekupota fodya kwenguva yakareba kunoitawo kuti kusika rudzi yababa kumabhora uku anga achizodzokawo kuitawo madiki oro kukurisa, zvokanganisawo simba renhengo yemunhurume. Zvinoitika pakuzvibatsira uri wega munhurume. Ukanyanya kuzviita ikava addiction, chinoitika ndechekuti kana iwewo uchishandisawo ruoko rwako richacreata bond nenhengo yako zvekuti pane mahormones anocreatwa. Kana uchinge watojairawo chinhu ichocho hauchade chimwe chinhu kunze kweruoko.
Kana wazopiwawo mukadzi unenge wakungoitawo kunge hapana zviri kuitika, but problem yatotangira paaddiction iripo iyoyo nemahormones nebond inenge yacreatwa. Zvebonyora izvi it's a topic for another day. Ngatimbotaure maremedies angaitwawo nemunhu rume kuti anga achisimbisawo nhengo yake, blood circulation mumuviri, nekuwedzerawo mbeu inobuda kana uchinge wakusanganawo nemunhukadzi. Remedy yekutanga, unotorawo 2 mazai, 2 mabanana neyogurt kana kuti ice cream. Menya banana wodimburawo woisawo mukapu. Pwanyira zai rako imomo, isa yogurt yako chero yawinayo inoitawo kapu, isazarise. Mix it kusvikirawo zvaitawo porridge. Idyawo zvako. You can do this kusvikira wakuonawo kuti paitawo change, oro kungojaira kugara uchizviita apo neapo. Method yechi2 inodawo 3 malemons, uchi necooking oil. Zvaunoita ndeizvi: unosvinirawo malemon ako mukapu oro mukapoto kadiki, wobva watorawo matablespoon 3 or 4 ehuchi woisawo mupoto imomo, wotora 1 tablespoon yecooking oil woisa, wobva watangawo kuzviboilisa moto uri pamedium sekunge uri kuzvishinyidza like zvoitawo zviporridge. So kana wazvibura wosiyawo zvopora, wozodyawo zvakapora. Unokwanisawo kuzviita kaunoda, hapanawo zvazvinombokanganisa. Method yenumber 3, torawo 500 ml yemukaka, 4 maspoons ehuchi, 10 zvimapisi zvegarlic, ginger chipisi chesaizi yechigunwe ichi chethumb. Wochekawo mapisi egarlic woisawo mupoto, chekawo ginger futi woisawo mune garlic imomo, dira mukaka, boilisa seunoshinyidza, wobura woseva kuti mukaka usare wega, garlic payo. Wotorawo matablespoons 4 ehuchi wosanganisa nemukaka wonu oro kudya nespoon, zokorora kaunoda. Kawanika kunotofanira kuonawo change, chero kungojaira kuzviita hapana chakaipa. Vakadzi wo be supportive kana murume aine dambudziko. Stop putting pressure kune varume ava because varume they go through a lot. Yedzaine pamunogona kubatsiridzawo varume venyu kana vachiratidza kuti vane dambudziko rinenge riri pavari. Iwe mukadzi zvaunobikirawo murume wako ndizvo zvinokwanisawo kumuurayawo pabonde kana kumupawo simba rakakwana. Varume exercise a lot and drink a lot of water. Usangoti bwada senhanga. Step yavamwe varume unotoona kuti mukadzi wababa ava atori munzara chaiyo. Kana murume usisinawo mafeelings, torawo mhodzi dzemanhanga dzakaoma, kanga woisawo salt wodya. Kana wanga wane nguva yakareba usinawo mafeelings, after 3 days uchidya unotangawo kuona machanges. Kana usina simba uye uchikurumidzawo kurasa mbeu zvokutotadzawo bonde rwepiri, torawo 6 mazai, 3 mabanana, lemon, cerelac kana kuti any energy drink of your choice. You mix zvese wodyawo seyogurt 30 minutes usati wasanganawo naadzimai vako. Izvi zvinowedzerawo sperm count kana kukorawo kwembeu yababa. Musazozviite pasina munhu wechidzimai waunoziva kuti uyu munhu wako, nekuti unogona kuzobata vana vevanhu zvikatodhakwa. Kuwedzerawo uwandu hwembeu yababa, munokwanisawo kutorawo mashizha emugwavha momadzvura kuti abudewo muto. Muto wacho unamosanganisawo nemvura, then mozozvisefa kuti mukwanisewo kungotorawo juice inenge isina zvitsenga-tsengwa. Inwai half cup ka3 pazuva, zvinenge zvatotangawo kushanda. Kana muchikasikawo kurasawo mbeu, torai derere riya rechipodzi mobvisa mhodzi dzese, dziomesei. Kana dzaoma dziisei mumvura ine soda kwemazuva 2. Chinwai half yecup pazuva kwe1 week. Kana nhengo ichinge yakaneta isinganyatsa kusimba kana ichinge yasimuka paye, torawo 6 zvimaonyeni zvako zvihombe zviyawo zvidzvura, wotorawo muto wachona. Sanganisa ine huchi mopotawo muchidyawo 2 maspoon ka3 pazuva. Mozouya muchitipawo maresults kuti chii chinenge chaitika. Kune vanoziva mudhorofiye, munotora shizha racho rine minzwa riya, moripara, mobvisa minzwa dzacho, morigeza zvakanaka, morimenya kana kufunurawo nebanga. Torai zviri mukati zviya zvinenge zvichirera, zvitswei kusvikira zvese zvatswanyika kuita mvura. Motoitawo zvakawanda, motorawo juice yachona mobva maisawo mu 5 liters mosanganisa nemvura, moisawo mufiriji mopotawo muchinwa. This works for BP, sugar, maweki joints kana kuti nhengo isinganyatsa kumira mune zvakanaka, maproblems emudumbu. Zvandataura apa asi wese anogonawo kuzviita zvikamufambira. Zvaakudawo vanenge vakadzingawo mhepo. Kune vane mudzimu inenge yakasimba zvinokuitira. Vanoziva unonzi mubvee unorapawo all types of cancer, kukudzawo mazamu evanhukadzi kana kukudzawo sikarudzi yana baba kana kuti vaye vane nhengo isinganyatsa kumira mune zvakanaka.
Apa tichangotaura chete zviri izvi zvachona kumushandisa. Kana iri blood cancer oro cancer yemudumbu, unoutora woucheka-cheka, wonanika wooma, then wokuya powder yacho unoisawo muporridge kana kuti mutii. Even chiri chinyoro unoitawo mapieces woisawo mumvura, mopotawo muchinwawo mvura yacho. Pakukudza sikarudzi kana kuti kukudza mazamu, method yachona yakangofanana. Unotorawo chimvee chachona chifruit chiya chichiri fresh, mochicheka-cheka kuitawo mapieces, moisawo mucontainer, moisawo mvura, mopota muchinwa mvura yacho first thing in the morning before madya chimwe chinhu. Then masikati monwa futi, manheru the same, so it is 3 times a day. Kune vaya vatambudzwa nekuregedzawo doro vasingaziviwo kuti voitawo sei, chaunokwanisawo kuita kutorawo makoko emapotatoes woaomesa, womakuyawo oita powder, woisawo mudoro rako rekunwa. Addiction yese yekungonwa doro pese pese inosvikawo pakupera. This works kuna ana amai futi vane vana vanonwa doro vanenge vakudawo kuti vasiyewo doro. Kana uchifungidzira oro kuziva kuti wabatwawo nechirwere chepabonde, une STD, kana uchidawo kuzoitawo zvisinawo maside effect, remedy yandingakwanisawo kukupai kusanganisa midzi yemiti inotevera iyo: kutora mudzi wemutamba, wemutowe, wemutufu, mutsambatsi nemupangara, muti wemutiti, zvinyike then zvoitawo overnight zviri mumvura oro kuti zvoita 8 hours, wozotangawo kunwa mvura yacho zuva rinotevera 3 times a day, makuseni, masikati, manheru. You must drink kusvikirawo wapedzawo 2 liters. This remedy yemidzi iyi inopedzawo kunzwa kuvaviwa mukati menhengo dzakavanzika, kunyanyanyanya kuvarume. Zvinopedzawo dambudziko zvakare rekushaya simba kwenhengo yevanhurume. Murume kana uchinge wabatwawo siki, usanonoke kuendawo kunorapwa. Ukazivawo kuti waita gonorrhea, magenital warts kana kuti herpes, unokwanisawo kutoitawo remedy zvinhu zvako zvikakufambira, but don't delay chirwere chichikura. Ita izvi nekukasika, chirwere chigare chaurayiwa. Zvaunoita unotorawo damba nemvura. Damba iri ngarive damba risati raibva, then woripwanya. Isa damba iri mupoto ine mvura to cover damba rese, then wozviboilisawo for 30 minutes. Kana zvabhoila, chimbosiya zviti porei. Chitorawo mixture iyi wozora pachironda, ingava warts kana kuti herpes yaunenge waita. Kana uine siki yemudumbu, wobva waitawo zvekunwa. Kana uchinge wabatwawo nesiki yedrop, pane 2 maremedies aunogonawo kushandisa. Kana ukakwanisawo kuwanawo tanganda 100 grams kana kuti joko, 3 cups dzemvura, then 3 tablespoons esalt, wongozviboilisa zvese for 10 minutes, womirirawo kuti zvinge zvichizopora, wozotangawo kunwa. You drink 1.5 cup makuseni usati wadya anything. Vane nhumbu musanwe please, inogona kubva. Vari kubatawo pamuviri pachibva, try it after kugezawo chibereko chako. Another method yekurapawo siki yedrop, unonwawo mvura yakaiswawo midzi yemupopo, mupangara, asi zvaunofanira kuita kuzvitswanya-tswanya midzi yachona wobva waisawo mumvura yombogaramo kwenguva yakaita kana kudarika 5 hours, wozotangawo hako kunwa. Gonorrhea zvakare unokwanisawo kungodyawo mudzi wemupopo straight kwe7 days. Pa 3 days chete zvinenge zvatopera, but unokwanisawo kukontinyawo nekuramba uchingotsengawo mudzi wacho. Imwe remedy yekurapa siki zvakare, tsvakai muti unonzi mukondanyoka kana kuti chinanga. Vamwe vanouti chitataunga, vamwe vanouti chimudzoka tipangane. Torai makwati kana midzi yacho motswanya-tswanya moisa mumvura nemakwati emuti unonzi mukamasani kana kuti mutowa, nemakwati emuti unonzi musuka vakadzi, midzi yemutamba, zvorara monwa kapu kuseni musati madya chinhu for 7 days, inogona kupera. Zviratidzo zvesiki yemudumbu: kushaya hanya nezvekudya, musoro unongotema usingapore, kunzwa mudumbu semuri kumunya, sekunge une nzara asi usiri kudawo kudya. Dzimwe nguva pahuro chaipo panomborwadza, kurwadziwa zvakanyanya pakurasa mvura, kumbonzwa kupera simba sekunge uri kuda kufenda, flu isingaperi, kushaya mbereko. Kana ichinge yazosvika apa manje unenge watoparara. Zviratidzo izvi zvinoonekwa kwese kuvarume nekuvakadzi. Siki iyi yakaipirawo kuti haikasike kuonekawo pamunhu, asi painozooneka chaizvo munhu anenge asisitorina utano. Mbereko ndo painenge yaakuramba zvachose-chose. Zvinorapika asi zvinotorawo time, panenge paakuda vanhu vanogonawo kuuchika. Kune vana baba vanenge vachirwadziwawo nemabhora, torai zvinhu izvi mozvisanganisa monwa: gavakava, midzi yemuzeze, munanzva, mufufu, munyatera. Chimwe chinhu chinosvibisawo ropa revarume, nekuti madzimai anenge aine tsvina, kurara nemudzimai wako ari kunguva. Kana uchidaro unenge uchikweva tsvina iya inenge iri mukati memunhukadzi.
vapei mazuva avo ekuendawo kunguva, then movapawo kana 2 days kana vachinge vapedza. Nerimwewo saidi kune zvinhuwo zvakawanda zvisingafaniri kuitwa nemukadzi anenge ari kunguva. Haafaniri kuisira baba sauti muchikafu, kukwesha mwana nhova, kusunungutsa munhu anenge akazvitakura, kuitirawo munhu munamato, kujamba baba kana vachinge vakarara uchiendawo kune rimwe saidi uchipfurawo nepamusoro pavo. Guvhu rababa rakakosha, ndipo pane raramo yavo. Musazoti vakaroyiwa, imi murimo munenge mavaroya. Kune varume vatamburawo nemusana, ukaona paya panoumburukira madhongi, endapo wotorawo ivhu riya woriisawo mumvura inodziya wonwa, imwe wogeza. Musana unenge wasimba zvekusvika mukufa. Amai vanotobvunza kuti mapiwa nanikowo mushonga wemusana. Zvinoitawo zvakare kuvanhukadzi vatambura nemusana. Imwe nzira zvakare ingakwanisewo kushandiswawo nemurume kana nhengo yake ichinge yakuperawo simba. Toraiwo nyimo modzikanga, mokuya kana kudzidzvura dzoitawo pauda oro upfu. Bikai poriji manheru moisa pauda iya yenyimo pamunodya. Itai izvi kwe5 days chete. Mudziyo wababa hauzoite usimbe pabasa. Madzimai kupopota mumba kunoitawo kushoma nekuti tsvimbo yababa unenge uri mugwara chaiwo pamunamato. Kusuka muviri wemunhurume kungori kungobvisa chete tsvina inenge yaamo muropa make, kubvisawo mabody toxins aya anenge awandisa, anoitawo kuti muviri usange uchifambisawo ropa mune zvakanaka. Ungazive sei kana uri munhurume kuti muviri wako wakudawo kusukwa kana kuti body flushing, kuneta pakuita bonde, kushayiwa mafeelings or kushayiwa zemo rebonde yatinoti iyo low libido, nhengo yake inomira zvisina simba or kusatomira zvachose, kukurumidza kurasa mbeu panguva dzebonde, kutadza chaiko kunyatsotambira mai zvine power panguva yebonde, kuita nguva pfupi oro maraunzi mashoma, kuita weti inobudisa furo shoma oro ichitorina furo zvachose. Furo kana riri shoma zvinoreva kuti mabody toxins haasi kubudawo mumuviri mako. Kana murume achiitawo weti inenge isinawo pressure inenge yakangoneta-neta, kurwadziwa nemusana mushure mekuitawo bonde, kufemeruka zvakanyanyisa panguva yacho, kukurumidza kuvata kana muchinge mapedzawo mutambo, zvakawandisa zvinosvibisawo ropa remunhurume, chikafu chatinodya kunyanya-nyanya, kusanwa mvura yakawanda, panosanganawo murume nemukadzi. Kana mukadzi achangotangawo period, either achangotanga oro kupedza, vamwe vakadzi mazuva avo ekuenda akawandisa, mamwe anongochinja-chinja. Vamwe ndo vanomboita vachibudisawo ropa zvishoma nezvishoma kunonzi kuspota. So murume unogona kutoti uri pakati pekuita bonde mukadzi obva atoendawo kunguva yake. Murume anoita bonde nemukadzi zuva raapedzawo kuenda kuperiod. Kuita bonde nemukadzi achangobvawo kuzvara oro asati apedzawo 6 weeks. Ropa riya rinenge riri maari rinofanira kunyatsokupererera kubuda, osarawo muchibereko chake makachena. Chimwe chinhu kuita bonde nemukadzi asina kugeza nhengo oro asinganyatsogona kugeza zvakanaka. Kuitawo bonde nemukadzi asinawo kugeza nhengo yake mushure mekunge mambobva kusangana, because once mangosangana kana zvatosarirawo mumukadzi inenge yatova tsvina. Kunwa masex enhancers, matablets aya. Vana baba, kusarirawo mbeu yenyu yakanyanyisa mamuri mushure mekupedzawo kuitawo mutambo. Mbeu yese haibudewo mumurume asi inosarirawo mukati. Paunenge wakuita weti paye woonawo pakubudawo zvinhu zvinenge zviri thick, it's either kuti inenge riri sperm or kuti isemen. Saka kana zvikaramba zvichisaririrawo kwenguva refu, ndizvo zvinozoitawo kuti murume aitewo weti inobuda ichiita kunge mvura iri kubudawo pashawa or weti inenge isina pressure. Pese panopindira nhengo yababa muna amai itori nemafluids ainokweva imomo, saka itsvina zvakare iyoyo. Tinofanira kugara tichisukawo muviri yedu nekudawo kwekuti isusu tasiyana nemadzimai ekuti anomboendawo kunguva, ipapo ndo panenge pachibviswawo tsvina. Isusu hatina system iyoyo. Full dose yekukwanisawo kurapirawo system yababa inenge yasviba. Mudzi wemubvuri wakamba, mudzi wemusuka vakadzi, mudzi wemuchangamire, shizha regavakava. Zvese izvi zvinosanganiswawo zvoitawo guchu rinozonwiwa, asi zvinofanira kunwiwa munhu asiri parwendo, uri pamba nekudawo kwekuti zvinogona kukuitisawo manyoka anoita kuti unge uchidurura. Unotombonzwa kupera simba kana kuita weti inenge ichinhuhwa, inenge ichibudawo furo. Ukatopedzawo kuitawo zvinhu izvi uchaonawo body yako yakufunctiona mune zvakanaka. Nhengo yako yakutangawo kusimba, body inotangawo kureruka, musana waitawo kugwinya, kunonokawo kurasa mbeu,
kunzwawo kuda munhukadzi, kugutsawo amai vanenge vachidawo kuwedzerawo urume hwavanobuda. Vanogonawo kutora zai rehuku yechibhoyi, mori bhoilisa, mobva matorawo yoku yacho, mosanganisawo nefresh milk nechizi, mobva mazvidyira. Mopota muchidaro kusvikirawo condition yachona yaimprova. Nechekupedzesera chandiri kudawo kutaura, method yaimboshandiswawo kudhara yekukudzawo sikarudzi yababa. Tsvagai panenge paine mumvee, munotemawo hafu chifurutu chacho chichiri chidiki. Chaunenge wabvisa chiya wozorerawo panhengo yako, chasara chiri hafu chiya chikasara chichikura, ndokukurawo kunenge kuchiitawo saizi yenhengo. Chikasvikawo pasaizi yaunenge uchida wobva wachidambura, but musazoite izvi muri kure nemuti wachona. Make sure kuti paunenge uchiitawo izvi you are always there padhuze nemuti iwowo. Mukangobva muchienda kure zvinokurisa ende rinozova dambudziko zvakare. Saka kana muchinge matofungawo kuda kuzviita, mugarirewo padhuze nemuti wacho. Musazoite zvekutumidzira, zviitirewo wega kuitira kuti kana riri dambudziko hauzoblame mumwe munhu, unozongozviblema iwewe pachako. Tobva tambogumira pano. I hope mabatawo 1 or 2. Kuna ana amai vanoteerera rino program pasinawo vana baba, mobatsirawo vana baba nezvataurwa apo. Mimwe miti kana musingaizive munobvunza, tinokuratidzai zvinenge zvakaita muti wacho kana kuti unowanikwa kupi. Tiri kudawo kuzobatawo kusaidhi remadzimai zvakare nekusaidhiwo revana, kunyanyanya avo vachangobvawo mukuzvarwa, zvaunofanira kuita kuitira kuti mwana agokurawo mune zvakasimba, asangorware rware kana kudherirwa nemweya wakaipa.